Patricia Jackie neBitterness family yese yatsiurwa nemanetizens kuti aiwa mazvinyanya asi panyaya yese palive yazoitwa nachidhamudhamu vazoburitsa nyaya yekuti mwana waNosta akati haana kubatwa chibharo saka vakuda kutanga kupusha zvakare justice for mukomana akadhipotwa kuenda kuZimbabwe achinzi abata mwana uyu chibharo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Totangira panyaya yekunze pane akadhipotwa achidhipoterwa kuti abata mwana chibharo. I'm sure kuma first world countries kunoitwa ma investigations. Nyaya yako haingonzi missing docket kana kuti zvinongoitwa zvekutengana. So mwana yes pakatoitwa zvakaitwa pachibva pazoitwa come to that decision yekuti munhu adhipotwe. Zvekuti ataura online akati handina kubatwa chibharo. Guys, remember pane bullying yakawandisa inoitika muzvikoro. Kana vamwe vakaziva kuti wakabatwa chibharo vanogona kutonakirwa newe vakatanga kutoseka nyaya yakadaro iwewe kwauri iri nyaya iri traumatizing. So pano panhandaro dzekutandarira pano aiwa guys, you can actually come up with a statement that is going to protect you because right now ari kutobhuliwa neshamwari dzamai vake. Vana mai vakaenda kulabor vakandogomera vakasonewa vakarutsa first 3 months dzose guys vanongoseka mwana achinzi abatwa chibharo. Aiwa zvimwe zvacho regai vana vachizouya vachizozvidefenda vachizviramba. So iyi nyaya yekunzi toda justice for that boy guys, ka iyoyo itorei muise muhomwe musiyane nayo nekuti makuda kuzviita mapurisa panyaya isinei nemi. Munhu akadhipotwa nekuti threat kusociety maybe fine, vanogona kuva vasina kuwana evidence yekuti akapinza mukati kana kuti akaita sei, but fact yekuti watombowanikwa zita rako riri pakunzi wakambobata mwana, whether wakamubata kana kuti wakadii, utori threat kusociety. Aizopika makore akawanda ari mujere asi vakamudzinga havo munyika yavo. So todzoka panyaya yeBitterness family. Patricia Jackie wakumbira akati vedwe Bitterness family, what advice are you giving us? What do you think we should do padambudziko ratasangana naro? Isu takuda kuti tichipindira because Cat family vakushandisa nyaya iyi kuti ataka inenge yatova hondo hamusi kuiona here. So Patricia Jackie still believes so much in Bitterness family. Ari kuti yada kubatsirwa kuti vabvise Cat family munyaya iyi. But dambudziko riripo nderekuti you cannot separate the two. Zvinoitika kuBitterness family ndo zvinenge zvakatomirigwa neCat family. Zvinoitika kuCat family ndo zvinenge zvakamirigwawo neBitterness family. These families are intertwined. They are brothers and sisters. They are cousins and uncles and aunties. Yes, vanhu vese ava vane ukama. These two camps. Saka chekutanga taurirai Keti, she should stop kungobhula vanhu. Takauya kuBitterness kuzosapota movement yekudhila nembavha nemabullies. Ini nditori Bitterness family, but I don't support behavior iri kuitwa naKetina. I might as well support Kamchacha at this point nekuti akatendeuka. I've unfollowed Keti because of what she did to Nosta. That was uncalled for. I am signing the petition. So ndeumwewo member yeBitterness family iri kuvaramba katatu jongwe risati rarira akati iye zviri nanainda ake kuCat family kwane less drama kamazivano. Munhu wese ari kuita zvekuenda kuKenani, hakuna ruchiva, hakuna godo, hakuna nhamo, chese kune mufaro usingaperi. Ndo zviri kuitika ikoko, kwete kuBitterness. Mwana wako azodaiso, wabatwa chibharo, Nosta chino, Nosta that. Uko Lulu Edwards aburitsa vanhu vakapfeka top 1 akati vasikana vanoita zvekubatsirana kurara nemurume umwe chete. Ndo mashoko aLulu Edwards akati tiri kukuzivai, tine maV11 ezvatiri kutaura, but musakangamwe vana Lulu maghost makuru enyika vanodzifambira vakadziwana. Vamwewo ndo vari kuti be honest with Keti, kuti ukakonana nemunhu don't attack, wotoburitsa zvese zvamaitirana. Secret what hi guys have boundaries. Ishamwari rudzi inogara ine ammunition for vamwe vake. Hatina mwedzi changamire isi peaceful vagujurwa guys vakabvundunyurwa kusvika vati
regai ndisiyane nazvo ndiite zveuchiremba. Iwe wacho sleep with one eye open sisi, nekuti hapana ari safe with that lady. So vadaro vamwe vari kutoti ende ndatombozvifungawo ndikati Patricia Jack we nyaya yake kuda kuedza kutsiura munhu asiri kuda kutsiurwa inogona kungozoita bite back at her. Asi naye Patricia Jack, do you think petition iyi iri kusainiwa neCat Family chete? Don't be surprised kuti half yeBitterness has signed petition yacho iyoyo. Imimi dzidzai kuudzana chokwadi, musete maground rules kugurupu renyu iroro, not kuda kuita blame Cat Family nezvinhu zvisinei navo. Vamwe vari kuti nditori ndobvimurana newe, I'm not Cat Family but I signed. Enough is enough. Taneta guys nevanhu vari kungobatirwa pano. Dei wangosiya hako Cat Family upedzerane nevari kunetsana newe pane kuti uti Cat Family is part of this. Cat Family guys, Cat Family mazano vari kuita zvinei navo zvezodzo ravo nekutendeuka kwavo havana dzakawanda dzavakufambira, nekuti mukuru wekusaidi ravo akangovaudza kuti imimi concentrate pazvikuru zveunouya, musiyane nezvinhu zvemumastreets. Tsiurai mumwe wenyu arege kutuka vana, ngaapedzerana nemunhu mukuru biyake. Zvekuzoda kutukirana vana izvi, it's a no. Yes, akakumbira regero, but we all know kuti anongopamidza zvakare. Izvozvo ngoti pese pese Cat Family zvinobva zvaita kuti maapologies enyu ashaye basa. Kukungoti sorry pasina zveCat Family munobveiko. Plus imisiyanai nenyaya dzevanhu, hamuna imwe content here. Vanhu vacho vari kuramba kupeteka ndeve concrete. Saka muchaita sei? Guys, now it is turned to become bitterness versus bitterness. Advice ndeyekuti tsvagai mabasa vasikana. Hazvizi zvikiti zviri kusaina, but timu unedzanaiwa iyoyo iri kutosainawo. Munozonyanya kutuka vanhu nepasingadi kutukana. Udzanai chokwadi kubitterness kwenyu ikoko kuti guys, pari kubhaizika. KuZimbabwe hatina minda yekukupai because makatuka masabhuku acho. Kumusha makatuka zvakare nehanzvadzi dzanamai venyu. Chero pamucharoorwa panotonetsa kuti vasvike nekuti hapana nekiti dzedzinza dzisati dzatukwa. Muri kunyanya kuzvioverata vanhu vanozviti bitterness family what imi. Sometimes you have to tone down. A spade is always a spade. You just need to call a spade a spade. Quite a big spoon. You always say Cat Family madofu. Now prove it kuti you guys are brilliant. Patadzikwa kutongokumbira regerero, patadzikwa kutongokumbira regerero ogadzirisana kusere, then that's it. Last but not least, please leave Cat Family out of this. I think it's best for all vana to get justice, or you tell Nyamanza to stop the bullying nekutuka vana, and people like my Bwanya vana vamurata vasina chavakamutadzira. Kutaura chokwadi Patricia, problem yatovawo kwamuri as bitterness family. Mukangoitirana chinhu chidiki munotukana nekufumurana pachenyu otoshati zvinombofamba sei. Don't do that, especially Cat. I'm glad you in loveness you mended fences. Chinhu chinorwadza ndechoti Cat ivo vebitterness family yacho chaivo vanotomuzeza, vanotomutya. Saka chero ukauya pano ukakumbira advice, vanhu chero vakataura zviri pakadzika pemwoyo yavo, hapane pauchaenda here kuna Cat unoti vakoma dei madai kana kuti madai, iwewo uchitoriwo disciple raCat wacho. Malaws ekuEurope and kuZimbabwe akatosiyana. Recording someone without consent yavo itori offense iyoyo. Wesi mwana even maschools chaiwo usambobvuma kurekodwa. You just need to apologize. Remember, citizen yake ndeye kupiwa, not born Irish. They can easily strip you of that. Paya chero bitterness signed. Check a comment section that day. Even madai had fans chaiyo akati aiwa hatina kufara neconduct yakadai. Even pakwini, that was not cool. Just respect each other. Motukirana zvamakuonana izvozvo, not hating innocent people in the process. Imi munhu akati sorry 1000 times. Like Dzabu chai aibvumburudzwa left, right and center. Uyu munhu mukuru, she's over 18. Yabva yaita noise. Guys, pakuraiwo zviri fair. Dzabu takatuka ka 1000. Uyu kamwe ikakopa paitika problem. Vamwe vanobvumidzwa kutuka
vevamwe hatinzwi muchitaura. Justice must be for all the kids, not apa zvakuita kunge vanhu vagara vari against geti vaishaya chance. Now geti razovhurika vakuwanda havona nyasha, just hatred yagara iripo. No way guys, the best way PJ is to stop addressing the issue, then motaura nanosta wacho kuseri because that lady is loyal to Keti, and vese vari kupindira muchanyara yenyu December vakudhakwa vese island. Muchadzidza kuti Facebook haisi yekupinda neheart, it's high time yekuti muudzane chokwadi. So guys, ndo nyaya iri kuitika kuKeti family iyi. Guys, bitterness family ndeyekuvaka, yanga isiri yekudestroya. Tazosvika sei patiri nhasi? The problem is now we have lost the plot. So guys, every time you are fighting against munhu one, kubatana kuita svimbo aminotinoichi iyoyo, kubatana kuita chinhu one, but chinhu chiya mande muchinge machi eliminator munozoshaya chero purpose yekuti kota imboitei. Dambudziko ripo nderekuti maititi havachina drama, and you thought kuti provoking vachakupai drama nereason yekuti munetsane navo, but she decided to take a totally different path, yekuita zvinei navo. So by the end of the day you end up fighting amongst yourself nekuti hapachina content yacho, hamuchaipuwa. Maiti zvimwe mukatuka vakaresponda mokontinua muchituka muchipeta again and again, but iko zvino bitterness against bitterness. Chiko guys, vanhu vaisheya gudza one, vanhu vaisheya bhotoro rimwe, vanhu vaisheya sadza rimwe, pamwe votombosheya chero mukomana. Aiwa guys, chiregai kudaro, muri vanhu vakuru. Bitterness family ngaidzidze chinhu chimwe, kufambira nyaya dzainofanira kufambira. Izvi zvimwe zvese guys ratongova drama. Vanhu vakatanga vachazara kulive dzaKeti vachisvika ma10,000 ma20,000 vachimboonawo zvinhu zvake. Pariko zvino unowana vanhu vachiona vari 69 70. Vamwe vanoti vakapawo mastar avo mawithdraw back nekuti vanhu havachadi guys, vanhu vaneta. Chiregai kudaro, ndokuti muwane chiremerera.